drama iti Precabe azvipere mushe majara jaros vakomana vatoziva kuti these are under 2030 lieutenants panguva ino obuda achiexpose achitaura pamusoro pedrama raitika yesterday kuPrecabe. Zara pana mashoko anoda toko panapa amajara jaros patino kuti our country is at crossroads. Panguva ino zvigananda zviri mubishi kumhanyisa kuti paperwork auchete nema debates the Cap 3 afambe mugwara ave successful. Don't forget subscribe or like it on the bell icon. The story iri kuya panapa majara jaros issue yazvakaitika yesterday what transpired the Precabe yesterday anoposta this picture seyamuri kuona. The picture inoratidza mutungamiri wenyika achikwira in his Toyota vehicle yamuri kuona iyo obva nyora achiti I'm told there was drama at Precabe when Idi Mnangagwa left a guest to discuss on their own as he walked away and attempted to climb on the back of a Toyota truck as shown on the arrow. Another witnesses say he appeared disoriented, confirming reports that cognitive impairment is taking its role on him. Doma developments anoita kutagwa pana majara jaros achiti hazvina kumira zvakanaka. As you can see, as the president is climbing Toyota truck muri kuona zvinonzi this guest pakava nekudiscussa wakasiyana. We might not be sure just because majara jaros are now going further kuti who said this and what did they say, but developments ari kuda panguva ino iri kuonekwa kunzi zvina zvina kumira zvakanaka the ruling party ZANU-PF even nevakomana vemauto nyasi kuri kunzi. On top of that, what made the president to ask these generals service chiefs nakumana JOC to beat him zvakazoratidza kuti they are fearing of something kungava chakamboitika makore apfuura muna 2017. Embotidza mafungiro enyu moti kudei pamusoro pechitiko ichi. Nakomana section medu, subscribe or like, on the bell icon.